This is our practice question which we want to do. Kune vanga vasati vasubscriber uye kune vakasubscriber, kana muchida kuwana a reminder of my lessons aya pese patinouploada kuti mukwanise kuriona, munoenda pana subscribe mopressa, then motsvaga pakanzi all mopressa futi kuitira kuti muwane a reminder whenever we upload a video. We want to finish the CIMSEC syllabus, saka we are going to be uploading videos for every topic in the CIMSEC syllabus. Thank you. Question yedu iyo, there is practically no need kuisa kuirepresenta on a Cartesian plane. Zvandikureva ndezvekuti hatitofanirwe uye hatikurudzirwe, at least from me, kuti tidrowe a Cartesian plane. But I'm going to use both methods kuti muone kuti tikadraw Cartesian plane zvobuda sei, asi tinogona kungozviita tisina Cartesian plane yataita. So addressing this question, tichaita two methods. Method 1. Saka method 1 ndo yandokurudzira. Taudzwa kuti if P and Q are points 3, 7 and 11, 13 respectively, find PQ and the magnitude of PQ. Saka taudzwa kuti P is a point and the point is what? 3, 7. Saka kuti respectively zvongoreva kuti in the order it is written. Saka P ndo yatanga kunyorwa kureva kuti ndiyo inenge iri 3, 7, then Q ndo yazotevera kureva kuti ndo inenge iri 11, 13. Tanzi titsvage PQ. Saka zvatongoita panapa, tinouya toti PQ is equal to, tonyora O yedu panapa, then yapesera kunyorwa, saka it's OQ minus O panapa yatanga kunyorwa, which is P. Saka PQ iri equal to OQ minus OP. This is equal to OQ ndiani? Tuenda pana Q panapa. Tichangotora the coordinate of Q, which is 11, 13, asi tinoinyora in matrix form like this, minus OP ndiani, the coordinate of P in matrix form 3, 7, like that. So we know that this is equal to correspondency 11 minus 3 pasasi 13 minus 7. What is this going to be equal to? So when we do our subtraction, 11 minus 3 is equal to 8 and 13 minus 7 is 6. Like this. This is going to be our answer. But if you think you need help from the Cartesian plane, which is not what I encourage, I repeat, I encourage kuti mungozvibata in this way. Munogona kuti draw a Cartesian plane yacho like this. Then we have 2 points. Saka tina P kwanzi ndi 3, saka 3 anogona kuva samwe panapa, togona toinyora 3 apo, then Q anga ri 7. So it's 3, 7. This is the point P. Then Q kwanzi ndi 11, so 11 anga ri samwe kunoku. 11, 13, saka 13 anga ri kumusoro kunoku. Saka 11, 13 ari samwe apo, ndiani ndi Q. Question yedu yati titsvage PQ kureva kuti we should connect P na Q like this. Wataisa arrow inoratidza kuti ndi PQ. Then tadaro, we need to know the position vector of P. Saka tinodraw a line from the origin like this. OP, we know kuti P ma coordinates acho ndiani ndi 3, 7, and for Q ma coordinates acho ndiani ndi 11, 13. Like this. Then the position vector of Q ingeri OQ kurauti kubva panapa todai so, like that. Then kana takuda kusolva, we know kuti following vectors. Saka rakaningozvinyora just as a reminder, you are not, amusungiri kuzvinyora in exam. Following vectors are equal to chi, are equal to opposing. Saka the sum of, let us write it like this,
in mathematical notation. What we are saying panapa tiri kuti the sum of following vectors is equal to opposing vectors. Saka kasimbo katanyora aka muchakadzidza ku advanced level or tertiary level mathematics kanongoreva kuti summation of, karongoreva the sum zvatinowana after taedda. Saka ndanyora in this color because hamusungirwi kuzvinyora, zvinhu zvamufunga kuziva. Kana takuda kuzviapply on that diagram, tinoona kuti panapa ndi O handi, tinoona kuti OP iri kuteverana na PQ zvofanirwa kuva equal to OQ iri in the opposite direction. Saka PQ inofanirwa kuva equal to OQ subtracting OP. Zvatanyora panapa zvafanana nezvatanyora apa, kureva kuti tikasolva we should get to the same solution. But tiri papo manje taona isusu matakuda kuita the B part, taona isusu kuti PQ and iri equal to 86. Saka kana takuda the modulus of PQ, the size of PQ, magnitude, this is equal to our square root. Then tova tangoti 8 squared plus 6 squared. I know kuti patadzidza izvi patazviintroduce tati inenge iri x2 minus x1 squared plus y2 minus y1 squared. But zvana x1 minus x2 kana kuti x2 minus x1 y2 minus y1 tatozviita patatsvaga PQ yacho. Saka kana tatowana PQ as a number, chatongosara ndechekuti titore the values 8 na 6 tozviisa muno totsvaga magnitude nenzira yataingodzidzisa from the onset. So the magnitude of PQ will be equal to what? What is going to be 8 squared? 8 squared is 64 plus 6 squared is 36. Tikaedda 64 plus 36 tinowana 100. So if the square root of 100, kureva kuti the size is going to be 10. Tikadai so tinenge tapedza.